Muchiri kuharare. Kuharare ndipo pakapezwa ngamazoe. Sasa mfano akutaura. Icho. Ayo icho. Hela. Sabrina. Kaza kutipaone mnya class. Idoi. Idoi mu class pass lato. Wakaisa roko mu. Indo. Indi teacher. Pinam class. Hela. Mtu anaona kupeka. Stand out go. Hela. I'm prefect. Icho. Naso unovatele chamwani. Unovatele zakadiyo. Ngorota kuti denda tosiko. Wasvika kuchikora mangwana. Dzoke uyise chori nyosikana. Uyo. Ngiyawutendele. Wafara utendele. Uyo. Wafara. Icho. Iwe. Right. Icho. Kadero. Ndizvo zvakachikafu ini. Ndakachikafu. Right. Zvatazoita apa. Chiuya mutaure kuti chii chataita. Zviri guys. Oh my god. I think in your last video yedu yemzwala nazo inemere mother. Ndangongoti mother. Saka apa patati ngatimbodzokere ku before tozopinda mu after. Ipa takauya tikamodela nemainform yedu. Mune video tambobuda tase tichimbotazwa kuti makatengerwa mainform. But no, before tapinda mu new curriculum vanofana mbobuda ne the old. Saka ndiani udzidzisi unotanga ndiwe mukuru. Chimboenda uchivati yekere uchimboa modelera ne the old. Chapina mu new. Anditi pinda tione. Pinda mkati. Pinda mkati. Icho. Iwe je ai icho. Wow, next. Iwe manje pinda tuone. Icho. Pinda mkati. Shake baby. Uya tuone. Next. Icho. Iwe atendo.
zvinezvi manje vakunochinja chimboona mastori but vachinja tamboredza uniform yauyu neuniform yauyu neshangu uyu ndiaona seti but aona kuti pakaita chimistake yebhutu hombe zvatazoita ndezvekuti tazoenda kwanyika kuchinotsvaga uniform yauyu hamona quality iyi ka taiona kwanb vanova nemafranzi achoni zvaasikatiri svinga chapindirani skataenda kwanyika ini little did I know kuti muprefect iwe unogozosoda sei kwanyika tachitaatesoro muprefect ari chichiguru wangu achingoita jia unotaura zvakaenda munzwa saka chimbobata ifo muchivaradza chimboti babepe apo iwe wazeiwani sumudza top saka taenda kwanyika muzvana nhasi kutaura kuti iye afare nevamwe saka sheti iyi yaita a little big ndofunga kunyanya maoko but kuchaita tag in saka kuzozama kuti titaure navo kuti vaiekera vaidzora vaidii vanga kukomberera kuti nyaya yehomwe inozodzoka izodii time yacho kuti hatisisina tochiinda apa sketi zvaizoitika manje wazotorwa mameasurements so tazopedza nguva zhinji tiri mumanyika nekuda kwokuti hana mupfupi hana saizi saka ati patavaudza masketi because iye wacho anoziva masketi ekuchikoro kwavo saka wati iyi ndo sketi yemaprefects then iyi ndo sheti yemaprefects inezi mati pamwongoti aiyayo yakati kaudzima yakati kachii but iye wati ndo inopfeka mamwe maprefects saka tikana zvina kushata tabva aedza then iyi ndobva aiedza saka vazoidzora mumasaidzi ndofunga nepawest kuti anga achikwana because anga yakakurisa dzose anga asingakwani saka pamwe yanga iri ablessing in disguise kuti aishayiwe uniform nokuti aifanira kuya neyakadai but tazodii handazozva muprefect shangu ngadziri hobodo but wazopinda kuti kusaizi yake wazondoedza akapinda musaizi 2 yake iyi kuti varadze shangu dzako shamwani uchitosumudza then tatati musikana ndiawana ka uyu tazomutengera yake size 5 saka kuda kuti 2 mapairs ayayachi ndo azosara maybe next project benefit then is wazowana zveshangu wazinto then ichi chisecho ichi ndazongonochitorawo manyika ndomana chitenga kuti uyu mukomana uya ekera mutore auyewo achaberekawo chakewo kana akuindawo nevamwe kupi unesechowo rakewo akefunga panochinjawo wobudawo yakapfeka saka iyechi ndamutengerawo chisecho chake moisawo pamba chigubhu chake chechi wati zvese imomo nemawaipa aya ndazodzifungawo ndaamanyika ndamutsvegera ichocho icho saka izvozvizvi hakunochinja tamboona benuyu uyu asikana malanjeni muda kuchitira taba second segment ndizvo here nechokwadi ndizvo zvatava pano isusu tapa modeling part 2 yepano pabapani pava muchairi amen tinofara singamboiti nekuti panguva ino haisi nguva yekutsamwa inguva yechi inguva yekufara amen nezviri kuitika amen saka isusu iyeno ndo mai tino isinoti ice cream lollipop inonzi chii ice cream lollipop yamakabata inonzi chii ndodhirambu yedu iri tatariwa ukuti agraduata nhasi ndokuti ndokungoma nechine madrumsticks aido atechiti papapapapa saka ini ndiri mc ndakasviba zvangu nezvarehwa andinofanira kupfeka bhachi rangu handichaziviwo kandipfeke bhachi rangu mc machinja wani zvakanakana mc wemastudents ndizvozvo chaizvo ndopatava manje pano patozoshota heti iwe ndikandire heti yaungapfekeyo mc keni ndendepikuoko mwangu maekera mavhu azara nemuda kuekera kwevhu right diamond wandipa nhasi akabata kamera ndiyani ndidhai saka indochingodai saizvozvizvi saka tiri kunofa ngatitange ndagadzira ekera rangu rangu takadai ekudzira right tiri kunowa kwazinata kwatine modeling session
modeling competition of the uniforms akadhiretwa nemasherari handiti tinotenda saka izvozvi toda kutangana nemukuru anonzi anesita rake Rosemary ane makore mangani ane 15 years tinozvitenda Rosemary ndiye chisikana chiya chakanga chiri muguta reHarare chikabva chikauya chikatenga kugara kuno nani namai Rumbi vakati ndinomutora semhana yangu huru kwazvo tozvitenda tikati aiwa Rozi nesuwo tinomutora sechinun'una chedu Rozi tikati Roro why should we leave you patinoona chihazhadzi chako nokuti Rozi ndiye first born vamanani mana Kenias yes saka Roro tikati Roro hatidi kuti ufunge baba namai kuti dai izvozvi ndine mabhisikitsi dai izvozvi ndichiona ekera nemalunch box ane vamwe dai izvozvi ndine secretary mutown izvozvi ndane bepa reshuga hatidi kuti adere Roro modela uone iwe yes ladies and gentlemen Roro for you Roro Iroro hamusati maona iri isecho rombosendekwa padini vane juzi ravanoda kuradzai vakati aiwa munofunga kuti zvandakabva kuchirungu ndichakonawo kupfeka juzi rinofitana neuniform here hazvigoni sisiroro muri kuwasei sisiroro zviri kudiitika mukati munei mune chibhotoro chinyowani chine dhiringi remazowe kwete joyi iwe unazodei amabhuku aya anokwana zvakare mune chichimwe maita lanji chine lebho yati kuvhurire zvimukati yapedo yawai maita mazepi umu saka neni tindikarova mazepi angu nebhisiketi ndobva ndati dhiringi padivi zvobva zvadzaka sisiroro apedzera kuva mwanu yanikupedzisa takanga ubinda nawo aiwa zvonongoti mabhuku anoiswa mubhegi modii koizvo inanopinda muno icho magore nawo topinda mufomu 2 zvewe fomu 2 gore rino pafomu 3 fomu 2 gore rinouya fomu 3 utopinda mufomu 3 we zvoinda zvinewe wakaita zuva utopinda mufomu 3 zvawatowaekera zvemhandara newe chinda ichoyo muchibhabhaisa vanhu icho ukamai unenge usawiwa ozvitenda right next tina Kenias une makore mangani Kennedy une makore mangani 9 ladies and gentlemen let's all welcome Kennedy for the people Kennedy we are pinning that way Kennedy
Sando dzako. Yamuzuva unoonekwa. Uwasei kinezi. Wawasei kuti ropa riri kudii? Chimbondibatsira juice nemabhuku. Chibvisa secho. Ndipende patine bhira repenzi. Secho ndokubata. Musecho munei? Musecho. Musecho. Nezvimwe zvinwiwa zvasatambonwa zvatane maziya tisingazivi. Makapedzisira kuzvimwa rini? Agorera 2018. Muchiri kuHarare. Kuharare ndipo pakapedzisira kwa mazowe. Ndozofanira kutaura. Ndikajuzi tione. Saka juzi andiri wakamechesa. Asi apa uzosvira chakanakira uniform yayo kasiri kuonekwa kuti wazvirashira ndikatiti ndikationa icho hela Mechington asi uchipfeka kudai komafriends ako pawaenda kuchikoro vaiti kudii wakapfeka uniform yako iyi yakabvaruka neasiri friend wanango waiona Mechington chigadzisa vaiti chii apo wakapfeka uniform yakabvaruka kiri mangwana nokuona ndoti kudii mangwana chimbofamba uinde kutioni icho uchibhamba womboisa makombudu icho mangwana nombowakutereki unongo wakutereki seizvei wakachina kudai wapitiwa utongoipo chamwari even size yako bho manje chichibhwariwa nesecho yako iyi ichi chinobva chienda paside semazuva ese atinga chinyatsofakwa zvakanaka katikubatsiri hauna manje chikubatsira sekubatsira zvedu maoko angu asi kugona wakabva Harare ugredha ndizviya umulanji wanga usina kuzotiratidza chikume chakazvi mangwana kwanoka kuidzazve wovhara wakadai mulanji muneiko tasauchanila pasi petebhu Mulanji mune mazepi akatsvukirira tirete kozoitawo mabhiso yanongotapira apa ndiye angachiwanzi mvura inenge inotapira mazowe aya usazoti mvura kakuhwa kuti mvura inotapira ka mazowe ndo ari umumhandika anongozi mazowe waisiwemomo asi pakuzoisa manje usaisa chibhotoro chako ichi chonyoresa mabhuku handiti saka make sure unoisa kana kuti mapurasitiki zvakanaka zveshe zvako izvi kana chisingavhariki zvakanaka unotarisa chikuvharika zvakanaka chatarisa kuti sei chiri kura chadhiringi handiti chokasina kuvharika zvakanaka kana apa unaovhara zvakanaka saka chino like this andowasinwa chiti ka wovhara chiteuki woisa chi wozvida uchidii antu chibaya uchitobaya todai mimi rangu yeti yangu kuzviso wetitako twetiipaya nhasi ndotonasokutotikana kuvaka uvati unogovata sei zvinaikini unovata sei unogovatirei chii actually unovatirei unovata wakadai nhasi nakuti unovata wakadai tioni zvaunovata wakaita zvingatotorwa zvine chimbwanani chibereka tioni nechando wachirova nembama eya famba tioni uchizvinzwa uchida kuti koro unofamba zvakanaka like that hapina muzvishani uchiinda sando dzako uchibva zvaisashenda icho mabvesa madhironga apera next one madhiramu tinani kudzai ani kudzai muchai asazvina kushata saka ndikudzai ani kudzai muchairi une makore 10 uri grade ani uri grade 4 uyezve ndi prefect saka sisi kudzi vakati dambudzo kushaya uniform
tikati asho nango zvazvidati dambudzo kumboshaya uniform tikati up and down asi ndinofanira kuti vazofanana nevavo wazoiwana ndakuna ndambofunga kutoti misodzi yasvinga bakuse ndikati haasisi don't worry chinoenda imi kwanyika mondoti pafiti and payard zvese zvose ikoko neshango nekuti tikati inoshoko yavo inopfeka saizi 0.1 iri atinofara sisi kudzi ladies and gentlemen vakupinda kudaro icho icho prefect icho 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 hayi icho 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 hela saprefect vachipidza flag vatinogadzira apa right wavanokwidza fulegi mureza uchinambenga uchinda kudenga saka sisi tipei tinzwi ndikuwa sei ndikunzwa kufara samprefect kudai munenge muchikwidza mureza sei chimboti pai semple munodii unosungira tione ndipei mapeni modii paya neone nesechuru tipei vanakasina secho modii paya munosungira tambo yenyu mukwidza mureza makabata kudai mumwaruko ndokuitokwidza tutu mumini ndobata mureza mumwe wachikwidza svikasvika mudenga wosungirwa padanda padanda pasembe yacho iripo kudai wososungira motoinda pasembe motoimba musimutaimbireza pamunenge machikwidza ndipo panenge pachiimbwa orit handiti saka iwo takanga tichibishi kutsvagira uniform yawangu wakapfeka iye asi nhazwa wasei kuti waane uniform yeoprefect handiri kunzwa kufara because ndanditorinawo uniform yeprefect yoprefect mangwana unenge uchirwa sei uchipinda muklasi haya nenjinzwa kufara nchitodatidzao vanhu kuti ndinayo iyi chimbotiradza kuti paunopinda muklasi iri idho idho remuklasi repasinati wakaisa ruoko muhoo iri idho ini nditicha nditicha pinda muklasi hela uri kuwa kuti yes ati mamasokisi takagona epatakanisha ndizvo chitoraisecho mukati munei handine dringi inonzi mazoe apa makafitana nechine uniform ehe hela nilanji yenyu taura shamai nelanji yangu tsva ndasitorinawo lanji nemazepa atatisingachatombozviwo kudla nemabhifu atatisingachatomaziwo kudla mukati ndikuona mune juice futi tipe chikubatirei imerunikapazinata sejuzi nguva ichando ndinotowanawo kupfeka tichiendawo kuchikoro hela I'm prefect. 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 Icho. Naso unovateere chamwari. Unovateere dzakadiwo. ndezvikorota kuti denda tosvika kuchikoro Rana wasvika kuchikoro mangwana. Dzoke uise chori nyosikana. Hela. Icho. Unasara. Ndiyatore uniform kugadzira kola. Gadzire kola. Mangwana kuri kuchipisa. Muteukaziya kuti kuna nejuice. Tishode. Kwanza ndire juice. Ine mere naisha kwa. chero zuya rikabuda rinobuda rinotanga Saka apa kana wadai uso. Kugadzira. Shandikana yakati fundununu apa unodzikisa shiti mukata nditi. Patamba zvabuda. Famba ichione. prefect I'm prefect. I'm prefect. Kadenda iziva kuti kune meruni pamwe taitsvagawo masechi anoita zvemeruni asi hazvina kushata akangonaka iri secho musakanganwa kuti mabhotoro kudivi nekuti mukaisa kusanganisa neuku kumabhuku anonyorova vanoona zvanoita zvezha iri atonyorova right mabhuku enyu uye writing emets zvese imomo mabhilo takava pabhokisi mapenzo asi hazvireva kuti mabhilo anoitwa cutex ndekunyoresa
tapinda muchidai mabhuku mukati peni yenyu munogona kuisara mungofunga kuti vamwe havazokuvhomorere here hamugona kuisa ipapa motodai chiuyai chibuda kunje kudai mozodzoka mese makaita mulaini chipabvaisa uchienda mushinda so vaprefect andei I'm perfect. But atisatapedzi uyu muchidzoka nemutsetse chitorai uyo muchiperekesa uyu tione uyai naye nebheke rake makamubatisa ngaaribati bheke rakewo dzafara uyu ngautengerei wafara uchenjerei uyu wakuvara itsvo iwe right itsvo kati hero ndizvozvo toda chikafu ini ndoda chikafu right zvatazoita apa chiuyai mutaure kuti chii zvataita tavatengera secho yake iyi ndeyekuti kana mukaenda kwamunenge muchiinda mune zvinhu zvake zvinenge zviri musecho munoti mapamba aya totoita arimo tovhura koitawo zvimazepi zvake zvokuti aonewo chikafu chake chokudya nezvimabhiso zvake nedhiringi rakevo iri muchigubhu chakewo mawipers awa nemawipers ake ekuti kana akaita tsvina tompukutavo kuti agare ari smart. Izvi ndo zvataisirawo musecho yake yatengerwawo iyi secho yakevo anogona kutongobata chero akagara pawheelchair ipapa unenge ainayo nedhiringi rake achimwa saizvozvi akagara ari ipapa apa munogona muchitochovha achitofamba achitoinda nedhiringi rakewo apa pakati kuri kuti kufamba kwenguva tikazowanawo chimufuka chine muromo wakaita mudoko handina kumbochivhurawo ndakangozvifungira pamusoro kuti gani mitiro saka ichiwo ndo chibhegi chakewo chezvinhu zvake chinovharawo aberekewo ndiadero abereke bereka iwe secho yakevo simudza secho otoindawo otofambawo haana kusiyanawo nechi akangofananawo nevamwe achipuswawo umwe rivhesi hai mabhireki aya tiri pamabhireki ndosaka tiri kukuendesa kufamba dzokuserangu ndozvikoti kuchiri kuramba kuinda peri seizvemi orit tozvitenda mapurastic akubva saka chiuyai pedu tingotenda madha totanga neni munhu tingotarai machitenda amashamarienzi tinotenda mashamarienzi nebasa ramatiitira izvi zvinofadza kana ivo vana vatovawo nemufaro chero pane vamwe vane rusunungukowo havachazvitarisiri pasi vakungofananawo nevamwe vana saka ndinozvitenda rambai makadaro tinozvikudza mwari ngaave nemi nokusingaperi tichienda pana sista vahombe ini ndangotendawo vanese vatambanidza kutengerawo zvavatikwanisa kutengerawo ndinofarawo kuti pane vamwe ndakwanisa kudadawo ndichifambawo nevamwe zvakanaka pasina kuti ndinendisodawo pavamwe ndinotenda handei pana budzi kennedy ndokwanisa kutendawo kuti vakadaro vachitambanidza roko rwavo nekuti kozvinowo chero imbi yangu yakayambodambukoyaya tenda pana kudzi haini ndinofara chaiko ndaitosekwawo nevamwe zvinzionewo prefect zvacho zvavanopfeka ndakazaniwo ndakutofarawo kuti vamwewo vakutoonawo kuti ndatochenawo ndotoi asi inifomu yangu prefect yanga yakaoma kutsvaga zvayo munosvika nayo grade 7
yakanakisa wachenesa mani akatafamba taura shuwa tabuda zera kadinasi but tinotenda saka ndo zvatatangoya nazvo mukati mezuva rino rese kwete vhidhiyo chete ndoona sekuti ndo vhidhiyo yedu yekupesana ndonga taita about 6 mavhidhiyo muzuva ranhasi saka chakubata zvakareba chikamusvotera chiti kana matambanidzirawo pafamily ino hazvireve kuti ndo vega vanofanira kuitika asi panguva ino tinozvitenda nekuti zvavanga vasinawo panguva ino vava nazvo tinotenda asingamboiti chingoramba chiti dai mwari vakubatsiraiwo nekuti mufaro waitwa nemumwe iblessing kune mumwe munhu ndizvozvo tinotenda zvakare saka isitauda kuti timanyire kuenda kugadheni kunopuwa gusha redu riya nemuboora ndo wandikunyanya kuda ndodzokera kumba mangwana tomuka makusentuya kuno zvakare chakubatai zvakare patikatinotera